Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. Ndakaita kuti Tsano vange vachizotenga motikari yekubiwa muno muDurban. Tsano vakatombopotsa vasungwa mukoma, saka kwandiri yainge iri revenge iyo yandakaita silently mushure mekunge Tsano vasapota chihure chehanzvadzi yavo anova ari mudzimai wangu. So pane pamwe apo pandakamboenda kumusha, ndakati ndaenda kumusha, then madam ndokubva vachizosara. Pane wemulocation uyo akandiudza kuti mudzimai wangu iye ainge aine chikomba chaainge ainacho, but zvakandiremera kuti ndinge ndichibhilivha kuti mudzimai angaita zvinhu zvakadaro. So ndakazongoronga rwendo rwenhema kwava kuchizodzoka zvechokwadi, ndikavaona madam vainge vatori nemunhu wavainge vainaye. Saka ndakazoti for the purpose yekungotiwo munhu wandakabva naye kumusha, ende kana kuri kunzi tikangorambana zvinhu hazvizofambi zvakanaka, ndikabva ndachizogara pasi. But ndakagara pasi nehama dzake mukoma, kwava kuchizotanga kuronga kuti zvino tozvifambisa sei. Akandikumbira ruregerero. After that mukoma another incident yakaitika, saka ndakati ndaenda kunoudza Tsano ava vandiri kuti ndakazoita revenge, kwava kunditi handiti iwe wega waizviziva kuti munhu uyu akambokuchita, ende mukadzi anotendedzwa kuti anga achirambwa kana achiita. Saka isu unoda kuti tinge tichiita sei, nekuti zviri maari, isu hatikwanisi kumuchinja. Zvava kwauri, kana uchida unokwanisa kungosiyana naye. Mukoma mashoko iwawo akandirwadza. Apa ndaitarisira kuti vachazotigadzirisa. Ndakangoramba ndiine munhu wangu, asi kubva ipapo karekta yakabva yachizochinja. Manje takaramba tichingogarisana namadam. Saka pandakazonzwa zvichinzi Tsano vainge vachida kutenga motikari, ndipo pandakabva ndachizoronga nemamwe mazulu avo vanogara kuUmulazi vanoita zvekuba motikari. Ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndiine munhu uyo ainge achida motikari. Saka ndakavaudza type yemotikari zvekare iyo ichidiwa naTsano vangu. Saka vakabva vachizotanga kutsvaka pamaFacebook marketplace. Ndikabva ndachizovaudza kuti kwaiva neumwe mufesi wandakamboona akaisa stika remotikari achiti ari kutengesa motikari. Mufesi iyoyo akazongotanga kungotambirawo kumaraini ekwedu, then ndokubva vachizotora mafone numbers vakaita communication nemunhu wavo. Iniwo ndichiita sekunge painge pasina kana chandainge ndichiziva. Kwava kutenga motikari yainge yakabiwa. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo zvakangoma hazvo vedu we pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika kuzonosvika ndichizosangana pabonde navatezvara vangu. Vatezvara vangu ava vane mushonga mukomanashi. Handina kusangana navatezvara vangu because ndainge ndichida, asi vakatonditanga kundiboba kubva zuva iro randakatizira mwana wavo. Apa ndiine pamuviri, kwava kundiboba mufunge zvenyu mukomanashi. Zvakaitika ndezvekudai so naHabi takatanga kudanana. Amai vangu vakatomboti ivo vainge vasingadi kuti ndirambe ndichifambidzana naye because vakati vainge vaine zvavainge vachiudzwa mumweya but vasinganzwisisi. Vakati handimunzwisise mukomana wako uyu. Ivo vaitofungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari iye
but vainge vari baba vake. Saka ndakabva ndachizotizira mushure mekunge ndabatira pamuviri. Zuva iroro mukoma randakasvika pamba pavo, saka navatete takapiwa rumu yekurara nezvimwe zvivazukuru zvepo pamba pevabereki vemurume wangu. Takati takarara, ndakangonzwa voice rakati kwandiri, Rejoice, muka. Ndakamuka ndokubva ndatoenda ndikanofura dhoo. Ndakatarisa ndikaona kuti vatete vangu nezvimwe zvivazukuru zvainge zvakafa nehope. Ndavhura dhoo ndakaona gudo mukoma. Gudo iri rikabva rataura neni rikati, ndini kandini zvangu, ndini ndauya kuti ndinge ndichizorara newe. But rakataura neni richiita sekunge rainge riri vatezvara vangu. After that ndopandakazongokaruka ndatova muhotel ndichiita bonde nemunhu wandainge ndisingaoni. Mangwana makuseni pandakamuka, ndakatomuka ndichiita bleeding zvekuti ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndava kuda kutoita miscarriage, but ndakamuka ndichinzwa kuti kune zvainge zvakaitika, pane munhu ainge akarara neni. Ndakatya kana kuudza vatete kana kuudza murume wangu ndichiti mashura akaita sei iwawo. Then ndakabva ndachizopiwa mari navatezvara vangu ainge ava masikati, I think kuma 2 p.m. ndopa vakangonditi muroora mari iyi. Vakangonditaimirawo mukoma ndokubva vandipa mari vakanditi sori zvako muroora nezvaiitika mari iyi. Ndikagamuchira mari iya. Ndakati ndagamuchira mari, saka panhumbu yangu iyoyo yekutanga ndaifarira zvekare nemaputi aya anenge aine nzungu. So ndakabva ndachizoenda kumashops. Ndaenda kumashops, pandakadzoka ndakavaona vatezvara vangu vari musango mukoma, asi vakashanduka kuita gudo. Ndakangoona sort of like a vision, ndichifamba ndikavaona vari musango vari voga vachingofambawo, ndokubva vashanduka vakaita gudo. Usiku hwacho ihwohwo mukoma zvakazotoitika live. Ndakangokaruka ndapatika ndikaona ndiri panze, ndakamira panze ndopandakaona gudo. Gudo iri rikashanduka rikaita vatezvara vangu, vakabva vangoti zvavaona muroora ndezvepano, hazvitaurwi, chisiyana nazvo, chidzokera unorara. Vakabva vanokora ivhu vakamhanya vakauya pandainge ndakamira vakafuridzira ivhu riya kumeso kwangu. Pandakamuka mukoma ndainge nditori nemavhu kumeso. Vakandipa zvekare mari, vakatanga kundiboba mukoma live and direct. Ndaiti kunyange ndakagara ndaitonzwa kutoti pane munhu ari kurara neni. Ndaiti kana ndikavatarisa vobva vaseka zvavo vachitsikitsira pasi. Kudzamara vachizotondiproposa live and direct. Vakauya kwandiri vakati muroora wangu, ndine mari yandikuda kukupa. Sezvandakakuudza kuti kana ndikatengesa fodya dzangu ndikawana mari yakawanda, ndine mari yandikuda kuzokupa. Saka vakabva vachizondipa mari vakati, asi kana ukagamuchira mari iyi ziva kuti unenge wagamuchira zvese zvese. Ndikati kugamuchira zvose zvose zvakaita sezvipi? Vakanditi zvose zvose unofanira kuti unge uchingozvigamuchira. Ndikabva ndangoti alright, paripo. Ipapo ndaitoshandisirwa mishonga mukoma kukuudza ichokwadi. Zvimwe zvinhu zvandainge ndoita zvainge zvisiri normal. Kuzonosvika ndichizovabvuma, taisangana kana kurwizi kana kuti ndaingobuda ndichiti ndikuda kumboenda kunoona imwe friend yangu wandainge ndava kuwirirana naye. Saka iyewo ainge aine boyfriend, but aisatozviziva kuti ndainge ndichitodanana navatezvara vangu. Saka ndaingoti ndikuenda kunomuona ndichitoziva kuti anenge asiko, anenge ari kumba kweboyfriend yake. Tonosangana musango navo vatezvara vangu. Takafambidzana mukoma kwenguva yakareba, asi vane mubobobo uye zvekare vanoshanduka kuita gudo. Ini handina kudanana navo nekuda kwekuti ndainge ndichida, asi ndakatoita zvekutoshandisirwa mishonga yekuti ndinge ndichivabvuma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vanoshanduka kuita gudo ivo vatezvara vangu, uye zvekare vakandishandisira mishonga yekuti ndinge ndichizovada. Yo pakaipa.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndoda kukuudzai izvo zvakaitika mukoma parufu rwababa vangu. Nhau idzi dzekushaya mari mukoma. Ipapo pakatoitika chimwe chivanhu chekuti tega takaona kuti ichi chivanhu chiri kuitika apa ende mashura ari kuitika, asi takashaya kuziva kuti tingabatsirwa nani. Saka patori nedzimwe hama mukoma dzakatotravela kubva kunyika dzakasiyana-siyana. Vamwe vana tete vataingonzwa kuti munana tete venyu vakaenda kuUK, vamwe vatete venyu vari kwakati, vose vakauya mukoma nevana vavo. Asi mukuzokurawo ndakazoudzwa kuti baba vangu ndo vainge vakagadzwa mhepo dzose idzo dzaiti kana dzikada kumuruka dzichivhuvhuta mudzinza dzaiuya dzichishungurudza baba vangu. Baba vangu vainge vakadzidza mukoma, asi baba vakafa vasina kana chavainge vainacho. Zvinhu zvinondirwadza zvekuti kusvika pari nhasi tiri vanhu vachiri kungotambudzika. Iniwo ndigere muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Ndinoti kana ndikabata mari handina kana chandinokwanisa kuita nayo mari iyoyo. Ndinenge ndichitoita sekunge munhu asingatomboshandi. Basa rangu randinoita ibasa rekuvaka. Zvimari tinotombobata. Unokwanisa kuti kana ukavakawo pamba paunenge wavaka obva wachizopiwa mari yacho, asi unoipiwa mari iyoyo pashoma pashoma. Munhu wose wandinenge ndatanga kushandidzana naye all of a sudden anotanga kungosangana nemafinancial problems. Ndinorangarira kuti ndakambopiwa peace job neumwe womupurisa wemuno muSouth Africa. Iye ainge achitoshanda kubhodha kuBeitbridge uko. Zvinhu zvandaitoziva kuti munhu uyu mari haangamboishaye, but ndakangoti ndatanga kuchera foundation pamba pake because ainge atori neimwe imba yaainge abva mukutenga muSoweto. Saka imba iyoyo takatanga taidhiritsa because ainge achida kuvaka yakaita double story. Saka tainge tichifanira kuti tinge tichiwedzeredza foundation sezvo yainge ichazoita marumu akawanda. Mukoma pafoundation zvose bo. Hepano pakuzoti tava kutanga kuvaka akabva achizotochinjwa post. Ainge ava kusashanda kubhodha rekuBeitbridge, kwava kutanga zvake kushanda kubhodha rekuBotswana. Apa uko hakuna kana mari yekuti angambonzi aikwanisa kuwana mari. Mukoma ndakashandira chikwereti pamba ipapo, dzimwe mari dzikazotorova. Ndakangoti zuva randakaramwa ndipo pandakafonderwa nemukadzi wake achiti kana zvikazoita tichazokupa mari yako, wazvinzwa here? Ndikati alright paribo. Akatondiudza kuti ainge atonzi anofanira kuti ange achidzokera ange achinoshandira kumesina mukoma. Ndo bad luck iroro randiinaro panzvimbo pose pandinenge ndasvika. Vanhu vandinenge ndichiwirirana navo, my immediate circle of friends and people that will be assisting me, vanosangana nemamwe mafinancial bad lucks, mamwe anorwadza sekunge ndinenge ndichizvikonzeresa. Sekuti kana munhu akada kundibatsira nemari anokwanisa kutoishaya mari iyoyo yaanenge achida kundipa. So mukomanashi ndo zvinoitika. Asi parufu rwababa vangu, mashura awo akaitika, takati mutumbi wababa wauya kubva kumoshwari, then takazoti tava kumakuva. Mukoma pakaitika mashura ekuti kofini rababa rakavhurika rega. Vamufundisi vakatoti vava kuda kuparidza kofini rababa rakagadzikwa nechepapapa. Musi wacho kwainge kuchipisa zvisingaiti mukomanashi. Kofini rababa rakangovhurika rega. Kusaziva kuti pane vakambosanganawo nezvinhu zvakadaro here, kuti kofini remufi rinovhurika. After that ndipo apo vamwe vatete pavakabva vachizosunungura dhuku ravo, vakabva vachizonopukuta fesi yababa. Zvinhu izvi pazvakaitika amai vangu vakachema mukoma, asi kuchema kwemurombo hakuna anokunyaradza. Vakangosiwa vakadaro vachingochema. Kudzamarawo vamwe vakadziwo vainge varipo ndo pavakazotora mama vakatanga kufamba navo vachienda navo somewhere else. Iniwo zvakandibata, asi ipapo ndainge ndichitoriwo mwana mudiki. Chekuita ndakashaya kuti ndingaitawo sei. Ndo mashura awo akaitika parufu rwababa vangu. Saka nekufamba kwenguva ndakazoudzwa kuti
hanzi baba vangu ivo vainge vakagadzwa mhepo kana kuti shavi reurombe kuti dzinza rekwedu rinotonzi hanzi pane zvakaitika, madzikuru edu vanoita sekunge vakaponda munhu, saka munhu iyeye ndiye anouya achikonzeresa shavi iroro racho reurombe kuti kuvanakomana hakuna munhu anobudirira. Saka hanzi vanhu vakazofamba ivo baba vasipo, vafamba vanhu ndopavakabva vachizoudzwa nen'anga kuti pakati pavo paifanira kuti pange pachizova nemunhu uyo aizotakura mutoro wacho wose wedzinza. Saka vakabva vachizongoona kuti baba vangu sezvo vainge vagara vari munhu anotambura, zvainge zvitongori nani kuti baba vange vachitongoshandiswa. Baba vakashandiswa pamhiko dzacho idzodzo vasingatozvizivi kuti ndo zvakaitika pavari, vakatanga kutambudzika. Apa vainge vari munhu aitozvishandirawo basa rake riripo. Takazongokurawo tigere kumaruzevha, upenyu hwakaoma, uchinatsokuona kuti upenyu hwakaoma kuti tsi, hakuna kana kwauri kumboenda. Baba vangu vakaroyiwa mukoma. Mushure mekunge varoyiwa, pavakazofa zvinotonzi baba vangu vakazotomutswa pane munhu ari kushandisa mweya wavo. Saka ndiyowo nyaya yandiunza pana pamukoma. Handizivi kana kuine mumwe munhu uyo anokwanisa kundibatsira. Iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi baba vangu vakafa, vakaita zvekuroyewa, but vakazomutswa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kana uine maspiritual encounters awo awakambosangana nawo, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Iniwo ndinoda kureururawo kuti first born yangu mukoma, mwana iyeye ndakamupiwa nevamwe madzibaba. Zvino madzibaba ava handichazivi kuti varipi. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, handichakuudzei chaiko kwandiri, but ndiri muno muSouth Africa. Ndakasanganawo nemurume wangu muno mumujoni, pakazotanga kungoitikawo kacompetition because painge paine umwe uyo ainge achida murume wangu. Apa iniwo kusaidi kwangu kuti ndinge ndichipa murume mwana zvainge zvichiti netsei. Saka ndakabva ndachizotanga kutaura neimwe friend yangu, akandiudza kuti aiva nevamwe madzibaba avo vaaiziva vaikwanisa kundiuchika. Takabva tachizoendako kumba kwamadzibaba vacho ivavo. Mushure mekunge taenda kumba kwamadzibaba, vakandiudza kuti ndinge ndichizodzoka ndiri ndega uri musi wechina. Musi wacho ndakarovha ndikaudza murume kuti ndainge ndisinganzwi zvakanaka, ndikaenda kwavari sezvo vainge vakandiudza kuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichiudza murume wangu kuti ndainge ndichazouya kuti vange vachindibatsira. Ndakasvikako ndikaona kuti painge pasitomborina kana munhu pamba pavo. Vakanditi vainge vaudza vanhu kuti musi iwoyo vainge vasiri kubatsira nekuti vainge vachida kumborwa neni nekundiuchika. Vakatanga vandimwaya mvura tiri pakrawa ravo, vakabva vanditi ndinge ndichipinda mumba. Handina kana kumbofunga nezvazvo mukoma. Ndokubva ndavatevera tikapinda mumukuku mavo. Vakabva vanditi madzimai pano motobvisa hembe because ndoda kukuchikai zvemhando yepamusoro. Ndakabva ndachizoita saizvozvo ndikatonorara pamubhedha. Takazoswera muswero wese wezuva tichirara tose pasina kushandisirana dziviriro. To my surprise ndikatobatira pamuviri mukoma nashe. Vakabva vati chibereko changu chainge chakavharwa nerimwe zibvuta, ndokusaka murume wangu ainge achitadza kundipa pamuviri. Ende vakatondiudza kuti uchaita nhamba yevana vangani zvechokwadi zvikatoitika. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi mwana wangu wekutanga, mwana wandakamitiswa nomwe muprofita, asi muprofita uyu kana manumbers ake handina kana kumbomatora, kana zita vanoti ivo havatozivi zita rake murume iyeye.